politicians esamene mchidefender tinenge tine nyaya dzavo, but kana chinge takanyarara musazove muchida kuti tanga right ndakauya panapa ndini inini. You know, I was the first person kuinterviewa Saruwaka wacho panapa kuratidza kuti ndiri munhu anoda kuteerera maside ese, but ndakazoona responde mamakuya nayo yanga isiri right, yanga isiri proper. Makundi accuse inini kuti ndinenge ndiri kuvenga Saruwaka, ndiri kuvenga ani, but we all know the truth kuti inini handina munhu wandinovenga, but ndinongoda chokwadi and nothing but the truth. Nasi ndauya ne-update panapa ndodonyazozivisana. A lot of people were asking me yesterday kuti Kuliend kubva day 1 ungori consistent uchibudisa nyaya dza Comrade Nyokayemabhunu, ma-court sessions zvafamba sei zvazodii, why usina kubuditsa right. Nyaya iripo ndekuti kune zvinhu zviri kuitika, vanhu vamuri kufunga kuti mapriest ivo vasiri mapriest. I'm not accusing anyone, and this time around ndadzoka ndine another challenge because pazobuda information chaicho yetanga tichida kuti ibude, ende kuti inini ndakataura kuti nyaya yangu handigume muroad. Dzungu rese rimwe ramunenge muchiita ndinore understand because munofunga kuti pamwe munhu anenge achinja, munoona kunge kana kuti munhu anenge aita sei akurasika, kuti akutanga kucorrecta ma-leaders kana kuti akutanga kuningirikina achida kukanganisa zvinhu amene yamunenge muchingoti revolution yamunenge muchiti yakuda kukanganiswa. But tisati tasvika kwese ikoko, kana uchikwa tosvika panapa uri zimonya remubrain kunge nini, unokwanisa kusurovera ZANU-PF pasi, kana kuti ukwanisa kusumudza ZANU-PF nenzeve kudai so, wobva wairovera pasi kunge zvandinoita ini kuiti wobva wadedzera kuti pasi neZANU-PF yacho, pasi nezvigananda, pasi nemafake friends, pasi nevanhu vasiri kuda kuti Nyokayemabhunu wacho abude mukati, vasiri kuda kuti Nyokayemabhunu ave free, adzokere kumhuri yake. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti vese neZANU-PF yacho vabve vaboyikana vanhu ivavo, tiri kuti pasi nemafake friends right. Ndichabata nyaya yatotanga kudai so inenge tori series, and munozoti kana wadena Kuliend wadena mangwiro, this time ndingodhila ne-evidence chete. Kana iwo une brain dzakadhakwa usingadi kunzwa the other side of the story, munozouyawo moti explainera kuti munenge muchitaura zvinhu muchibva pane zvipi muchienda pane zvipi. Last time ndichi-interview Comrade Saruwaka panapa vakataura kuti Kuliend zvokutaura chokwadi, isusu ma-lawyers aya hatina mari yatakamapa, vachitaura ana Yugi, but vataura kuti lawyer watakapa mari anonzi Machingura Crispin Machingura, Mr. Crispin Machingura, the lawyer, professional lawyer, chibaba chema-lawyer chamakwinya ndo madhara in terms of nyaya dzema-laws, zvekutoti even vamwe ma-lawyer munofunga kuti vanomira havateere ipapo panana Crispin ivava. So Crispin chiri kutaurika ndechekuti prezonzi isusu tiri kushanda neimwe lawyer. Crispin Machingura hana mari svinu, hana mari yakapiwa, tingangotaura takadaro. Ndosoka mukuona izvo nyaya yakese yaNyokayemabhunu tiri kungoti vanhu vari kungoti vanhu kuri kuendwa kukoti, ma-lawyers ari kudai so, ma-lawyer akasara ari kukoti, ma-lawyer akatsvagwa naGambako wacho akaramwa futi akataura kuti inini handichada kuita nezvenyu, kana if you have anything don't call me. Musandudze nyaya dzaNyokayemabhunu. If you go on his channel nezuro Gambako hana kubuda achitaura futi nyaya yacho yekukoti kwaNyokayemabhunu, hana kupa update iyoyo kureva kuti akaramwa. Mareasons akaramwira ndichazoya nawo because inini ndodzi Kuliend handina munhu wandotya, handina munhu wandovhunduka, ndobvundura munhu wese chero kana ari mufesi wako, but uchizoti chokwadi chaita sei chabuda. Saka uchizoti uri politician, ndosokuona most of the politicians havapindure public zvamunozoya muchiita imimi, vanoya kuinbox, ende ma-inbox maningi nacho hatikwanisi kumalikisa because zvinenge zvava confidential, but munhu anenge atoya achitaura nyaya dzake ikokoko. Ndosaka vamwe vachizoti Kuliend dzora tsvimbo, but kana muchida kuti ndidzore tsvimbo munogona kundiudza kuti Kuliend dzora magiya pana nhinga apa usadaro, but apa ndimi makandichallenga and I'm going to prove you kuti zvoni Nyokayemabhunu vakaita kumurasirira, that's why izvi zvakudilaya. Crispin Machingura akabuda hasisiri lawyer ari kumirira Nyokayemabhunu, and I'm going to prove you. Ma-lawyer akasara ndaGambako, kana muchatsamwa uya undiprove. I'm challenging Comrade Saruwaka right now kuti vadzoke vamboita zvavakaita paya ndavadzoke. Saruwaka must come back, vataura kuti Kuliend wanyeba pakati, Machingura hasisimo mukesi iyaya, iyo riro lawyer vanenge vachitaura vachiti lawyer chinchi nyaya dzemari dzerevolution dziri kubatanidzwa. That's why ndichiti inini ndatoone shungu dzekuda kuziva kuti mari iyoyo iri kuiswa kupi. Regedza ndi play zvinhu zviri kubva kuna lawyer, first hand information, hatisi kuita zvekutamba panapa pari kupisa. Yes, my fee is being 20,000 per day. I want you to understand that. Yes. I think the total payments that I received do not exceed 12,000. Okay. I want you to be very clear about that. All right. And if you look
At 7 appearances, that's 12,000. You can ask whoever says you can ask whoever says they paid me to produce proof of payment. Hanzi na lawyer bvunzai wese ari kuti akandipa mari ngaandipe proof of payment. The same nyaya ndaingotaura panapa zvichinzisa tikwanise kuzobudisa mareceipts. Zvanzi na lawyer wacho ari kunzi ari kushanda wavari kuclaima kuti ari kushanda naye. Hanzi kana paine ari kutaura kuti akandipa mari inini ngaandipe proof of payment, mari yandakapiwa haisi kudarika 12,000. Let me play again. Pari kupisa. Bvisai majuzi ikoko munobvira kule ndatouya. Very simple. So I made 7 appearances. If you could speak to Nyoka himself, he will tell you that on 2 occasions I actually prevented his extradition. Twice they had come even with warrants which were showing that that guy must sleep in Musina the following day. All the papers had been done. If you ask him, he will tell you. I can tell you a long story about this matter. How I got into it. How I was eventually booted out. I have been booted out of that matter. But hanzi ndakadzingwa munyaya ndakabuditswa, asi ndinokwanisa kunyatsokukudzai zvimwe zvacho kuti ndakabuda sei, ndakaipinda sei, ndikaibuda sei. And another question, Saruwaka zvaunenge uchitaura mudhara wangu hameno mukoma wangu whatever, zvaungada kuti ungazviningiriki naipapo or whatever, lawyer uyu makamuona sei anonzi Machingura, and ndiye akapreventa Nyokayemabhunu kuti paitwe extradition 2 times according to this recording that I'm playing right now, and this is his voice. Machingura was in court yesterday but on a different matter. He didn't go for Nyokayemabhunu since akabudiswa munyaya yacho, nyaya yakumhanywana na Yugi. Asana Yugi avasi kuziva mari kubva kuna ningirikini. Why are you so careless, Mr. Saruwaka neteam renyu? I know to you guys munogona kuti kulenda wakuda isusu chatiri kuda Saruwaka, we don't know him. We know Nyokayemabhunu. Nyokayemabhunu anofana kubuda but panofana kuitwa something. Itai muri kucontribute mari kubva kuma citizens anditi muri kutora mari muri kudidi. Chitaiwo action about this guy. Mompa mari isingadarike 12,000 anditi motaenda kunomirira munhu iye achichaja 20,000 per day, which is per court session. Kuti akaenda itsaenda zvazonzwika nodii anoda 20,000 yake pazuva rimwe chete raanenge aenda kunomira mukoti, abva apuwa 12,000 asi akaenda 7 times achinomirira. Saka mukaweka kuti 7 times 20 inoita mari, muchaona kuti inofana kuita 140,000. ndo mari yaifana yakapiwa Crispin Machingura, but akapiwa mari less than ningirikini. Saka inene ndizvo zvava kuti amusi kurasirira Nyokayemabhunu wacho mukati here, because ataneta nekuramba mingoti muri Zimbabwe tadzoka neupdate yakazodai tiri kumhanya tiri kudai muri kumhanya muri kuita plan ipi, because isusu patakati question makati amushande nana Yugi ndosaka mati vataura izvozvo ichokwadi hatina mari yatinova ningirikina, asi isusu tinoshanda na Machingura ende na Yugi anobhadhira Machingura. Machingura ari kuti makamba mari iri less than 12,000. Saka mutaura kuti pa less than 12,000 ndiye achabhadhira mamwe malawyers akapinda here 3 ningirikini of lawyers. Mireti continue to play. Cause zvinombonetsa here. And they told Dara. Because yes, I've been booted out. You can ask them. The 2 lawyers now who are there. I was in that court today, but for a different matter. I bumped into them. Yes. Okay. Yes, I bumped into them and they could not face me. DJ Wally. I don't know what is your name, but I can tell you that I come from far with activists. Yes. To such with defending activists, I come from very far. To such an extent that if you know any of Changrai's children and you ask them, they'll tell you they know me. If you aya mirai munzwa muzimbabwe mazimba inzwa ida kutongo kutipira dhiri pana pisata pedza unzwa bozi ndikuziva kuti pari kubvira. Kana uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company vavhurwa FNB business account, chibasa ichocho chinogonekwa na ON we-education research. Kana usina iwe work permit kana study permit haisi problem, chinongodiwa cheteka ipassport yako ingori valid
owen anokuvhurira zvaizi owen anozvigona. Musaswera muchiviral muchikumbira maaccounts evanhu muchiti hey ndoda kusirwa mari mubhengi ndoda didi. Even kana panyaya yekutocontributa kumaloya kana kunana Nyokayemabhunu kana watone account yako unongotransfera loya racho ka1 muaccount maro Nyokayemabhunu wamuri kuda ndobva atobudiswa. Izvozvo hazvina kana pamuromo. Regedza tikontinye kunzwa loya zvariri kutaura tozoona kuti mimi wacho muri kuti kudini. Ende kana michinge mune nharo kana inini ndakuchallenge Saruwaka wacho ngauye sekutaura kwaita loya Saruwaka ouya tofona loya naSaruwaka pasame core tovasanganisa. Saruwaka onyatsotaura kuti kana ari kubhadhara mari ari kuibhadhara sei, mareceipts acho anenge ari papi, because unokwanisa kunyeba against vanhu vese bara wakwanisa kuzonyebera loya racho uchirudza kuti uri kuripa mari. Saka izvozvo ndizvo zvandakamirira ngafone back zvaakamboita paya kana achikwanisa. But today I don't think that I call Saruwaka. Representing Changirai in Zimbabwe, they will tell you that we know this guy. So I wouldn't mince my words and try and make this situation nice. Yeah. The way that the activists, the fellow friends to Nyokayemabhunu are handling the matter. They are handling the matter in a matter that prejudices themselves. I could go on and tell you, patinoita makeska, vamwe makesi akaita sei unenge uchitoita uchitozviona kuti pana mafees atisiuya handitika. But wakazopinda mupublic forum uchinzi uri kubhadharwa, iwewe wabhadharwa 12,000 out of 7. It then looks very bad. That's number one. Number two, some of the names that you are mentioning there are very horrible characters that I would not want to describe how they behave. Yeah. Remember, it's almost pro bono if you are receiving 12,000 out of 7 appearances. You are almost doing it for free. But then to be kicked out and to be told that there are 2 Indians who are being paid 20,000, the same amount that you were not being paid, it becomes very bad. Anmukuzvona maloya acho ari kunzi 2 Indians vakazouya vakanonhingirikana vakumirira nyaya ndo ana Yugi. Maloya akatsvagwa naGambakwe, maloya aGambakwe vakapiwa mari naGambakwe naGodwin, ndo mari yakakwanisa kubudiswa iri parisiti yanoyayeta tichitaura mamwe makati Saruwaka anoshanda so. You know nothing about Saruwaka. You guys must shut up munyarara because you don't have evidence. Munongomwachuka isu techinyazoziva zvimwe zvinhu zvichiitika behind the scenes, but it's wrong kuti chinge tataura something para tinge tichida kugadzirisa zvinhu kuti Nyokayemabhunu abude. But it seems like mese mimi mukutanga musiri kuda kuti Nyokayemabhunu wacho abude because mukuramba muchingonyenyeredza zvinhu, muchingotenderera munhu kahunu kekuZimbabwe kake kuti munenge muchiti ningi abatwe kana chinge atadza. It's very wrong. Tirikuda kuti Nyokayemabhunu abude, abatsirike, but kwete kuti toramba tichiti kana pakaita akanganisa panyaya yacho nekuti ari kureya achikudze kuti tazodai muri yeZimbabwe motofunga pane anything chiri kuitika. Saruwaka chaari kuita chii kuti Nyokayemabhunu abude? We are sick and tired kungodzwa maparables saka tozodai so mashandiro edu atinozoita nekuti zvigananda zvino hapana. We don't want to hear the gananda whatever so called zvigananda pa issue imwe inenge iri simple. Pari kudiwa mari yemalawyers. Vanhu veZimbabwe vanga vari willing kubudisa mari vachinhingirikana ende vanhu vakabhadhara mari. Panodiwa accountability kuti mari yabva kumaZimbabweans yese imari yakadai so iyi. MaZimbabweans hatisati tabhadhara lawyer redu machingura. You can't go kuti munhu ari kungoenda kukoti asina lawyer anomirirwa nani? Lawyer racho muri kuti malawyer ariko ndaGambakwe. Gambakwe wacho muri kumuti chigananda handiti. Saka mimi why muri kusiya munhu wenyu mukuziva kuti this is our comrade ari mukati imomomo achinomirirwa nemalawyer acho amuri kuti echigananda? Hamusi kuona here kuti muri wrong, muri kurasirira munhu ipapo. Ini apane ari willing kuya challenge kundudza anything. Musanyonyora mu comment section. Ngondipinzira namba dzangu munadzo. Uyai mundi challenge ndokuplayera evidence kubva patakatangira, ndokuplayera Saruwaka wacho achitaura, ndokuplayera everything
chamunenge muchida kunzwa ndozoona kuti mimi muda kundiprova nezvipi because Saruwaka wacho mbuni akauya panapa akataura zvaakataura ndikati it's okay comrade Saruwaka side renyu renyaya ndarinzwa but nyaya aiperere pane munhu 1 tinoti tikabata apa toya apa yakatangira kuna Yugi vacho vakataura zvavakataura vakati tina mari yatakapiwa isusu naSaruwaka tikanaona gamba ako ndikamufonera ende marecords everything zvakanakira kuti ndike tichibudisa muchinzwa gamba ako akataura kuti inini those guys and I've never met them whatever meno mataurira ake akazviita but akangwedza kuti ini ndakabhadhira mari yemuhomwe mangu even though ndichiziva zvangu kuti gamba ako akamborova macontribution handina kuda kuswera ndichinoti but pape wakaita macontribution vanhu vakacontributa mari handina kuda kutaura nezvazvo zvangu but gamba kuti chazobatana naye tine nyaya dzake ndine saga bag renyaya zvokutoti ndine evidence manyama yamusingafungidzire but it's a series kana tikuti zvatanga toda kunyatsorowa investigation yakapenga panyaya yaComrade Nyokayemabhunu apa tinoita kuita zvibasa tichaite zvemafani zvekuti kule ndio tinoda kuti muteerere muone nyaya yako kubva nako ichienda nako. I understand vamwe havadi kuzvinzwa vamwe vanenge vachiti uri kuataka munhu sekutora kwandozviita inini handife ndakaataka munhu ndinongosimbisa munhu wese ndosapota munhu wese anenge achiti pasi neZANU-PF achiti pasi nezvigananda tiri kuda kuti Zimbabwe inake toda kuti Zimbabwe iite a better country toda kuti Zimbabwe zvinhu zvizofamba mushe toda kuti zvinhu zvizoneso ndo vanhu ndokusapota ende munondindiziva ipapo kuti ipapo handikanganisa ndipodze saka ndo pane nyaya yedu ipapo ndo pane maproblem saka tiri kungoti new problem yapindira tiri kuongorora pacharova ma-investigations ari serious mari yakakollectwa kubva kuma-citizens toda kuziva zvezvo zvekuti nhasi munhu anongomoka kuchinja magopost ati hanzi revolution accounts vanhu sendai mari yerevolution it's unacceptable creatai chimwe chinhu kana kuti chinjai zita mubvisa pakanzi Nyokayemabhunu ningirikini mochitaura kuti revolution what revolution accounts tozoti yo WhatsApp channel revolution haisisiri yaNyokayemabhunu because vanhu people are following because vada kunzwa ma-updates kuti what is going on kuNyokayemabhunu apapi mati mari yachinje kuti vanhu havacha contribute towards Nyokayemabhunu muri kuona kuti itori rough iyo muri kutomusiya ari muningirikini ende mari yacho hamusi kukwanisa kuita account for that kuti mari iyoyo yakambonyatsofamba sei. Don't tell us kuti mari revolution ipi. There is no revolution to talk about. Kana mutataza kuti revolution yenyu yacho yakaita zvipi so far because munaita zvisvinu tikutaura zvenyaya iyoyo revolution iyoyo ndiye Nyokayemabhunu wacho akabatwa ndiye munaikwanisa kutaura zvekubatanidza vanhu ndiye aikwanisa kuunganidza vanhu ndiye aikwanisa kubata ZANU-PF aibata ZANU-PF nechirebvu ini ndo vandava ndichiibata nenzeve kudai so takadai so takabatirana mudenga kudai so vamwe vese vakasara ishiri hapana zvavari kumboita zvine musoro to be very honest hakuna kana anombovateerera kana kuti but Nyokayemabhunu aita akataura wainzwa mutsvangwa achidairira ari kuJongwe house but ukanzwa vamwe vese vakasara vari kutaura hakuna kana akambobvira adairira nyaya dzavo kureva kuti vangoriwo vanhuwo zvavo havo vari kuita zvavari kuita zvisina kana chekuita nekuningirina nekuzonzi revolution yamunenge muchiudzwa. Saka tikuda ma-leaders vakaita sana Nyokayemabhunu vari vibrant vanoziva zvekutaura nepekutaura nenguva yekuzvitaura yacho nematauriro azvinofanira kuitwa acho kuti vange vachibuda. My name is Kulient. I'm out.